Zuro ndi zuro, nhasi ndi nhasi. Kazwai mhuri yeZimbabwe. Tirimo maneuso. Nhau yatinayo nhasika ndeya iwo mama vekumitiswa. Hanzi madzibaba. Ndaikunyarai. Ndaisada kutaura zvinhu zvakawanda nekuti ndaikunyarai. Asi nekuda kwemasoko enyu ekusandinyara, nhasi handisi kukunyaraiwo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela mhuli yeZimbabwe. Namhlanje ke ngolunye usuku njalo sikhululeke sikhonapho ke eMhondoro kuNeuso lapho sihlangana khona lo nkosikazi lwana okumithiswa nguMadzibaba. Uthi yena hayi Madzibaba bengike ngawuhlonipha ngakunika indawo yakho, kodwa hayi wena indlela osukhulume ngayo ubusuqhaqheka kakhulu ebantwini. Kulezinye izinto esasivumelane ukuthi hayi lezi ngisoze ngizikhulume, sizathula ngakho, kodwa ke semfuna ukuthi ngikhulume konke okwayenzakalayo. Elami igama nginguThadiwana Shekuthama uMandlovu. Apa Mandlovu masonyanya kuridza mukana uqaqela ndokuti chiko kuti Madzibaba vanga vakuenderera mberi, vanga vakuenderera kuti akurudunuka. Ndochirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Senguva dzese muri yeZimbabwe musakanga kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Inini ndinoitwa mai maka sekuriwa kwandakamboita nezuro. Inini pandakawirirana nababa, ndakawirirana nababa kuzvemazviro kwazvo ndakawirirana navo. Zvese zvavari kutaura ndezvemanyepo. Inini nezuro pandaitaura navo, pandaitaura nemi, ndakakutaurirai zvechokwadi kuti inini baba ava vanga vandidzinga mubedroom. Baba ava pavakanzwa kuti inini nyanya yangu yashata, baba ava vakasvika pakuita sei kufamba vachitaura chiti mudzimai wangu ndokuda. Asi imimi pamakasvika pamba pangu imimi makasvika titotaura nhau yachona yataitotaura achitoti wakawirei pano. Inini kutoti manyaya yangu inini iende kumapurisa ndizosvika pakupiwa peace order. Handina kuenda kuna baba ava vachikomba kuti ndinotaura navo kuti ndinoda kuvarwisa. Nekutaura kwavakaita panhingirikini pasamoni ravakandiunzira. Indakaenda ndichiti nyaya itaurwe as a community ka. Ndikati aiwa nyaya let's sort it out as a community. Handitika ine mapurisa emumusha mukati. But it seems as if vanhu ava vakatorana nemapurisa ndobva vanotaurana nhau dzavo dzavakanotaurana ipapo. Ndobva vauya kwandiri ndobva vandinyengetedza vakanditi ndiende kwaNyatsanga. Ndaenda kwaNyatsanga inini vanhu vakasara vachisimuka vachienda kumapurisa kwaMubaira. Since mapurisa kwaMubaira anga ati ngatiuyei kwaMubaira, indikati handina mari, ndakakwanisa kureacta. Ndakareacta zvechokwadi, ndikatadza kuwirirana nemapurisa kwaMubaira. Ndatadza kuwirirana nemapurisa kwaMubaira. Zvikabva zvanzi aiwa chigadzirisa naye. Tagadzirisana handitika takasvika pakuti umwe muneighborhood anga aripo akadzokera kumba kwake, tikasara nemuneighborhood 1. Inini I never knew kuti zvavaitaura zvacho naizvozvo ka that was not true. Vanhu vakatongoudzana kuti iwo mangwana it is true enda kwaNyatsanga. Ndofunga tete vangu vanonipupurira vangu vachifonerwa vachitaura nyaya dzavo. Saka ini ndakasimuka inini ndobva ndaenda kwaNyatsanga. Ndaenda kwaNyatsanga kuya ndakaspenda the whole day ndakagara. Handiti baba maka ndobva vatevera. Kutevera kwakaita baba maka kwakashandiswa chitsotsi. Nokuti muneighborhood umwe uyu akaenda kuna baba maka akasvika akati hanzina mbuya ndiuye here. Asi murume yanga atonditandanisa pamba sekureva kwandakaita nezuro kuti baba ava inini vari kundiabuse, vari kutaura zvakawanda pamusoro pangu inini life yangu yaoma. Saka kana achiona vanhu kana hama dzangu anoita sekuti inini anondida, handimazviona manje. But kana tiri tiri tega anondiabuse achindidzinga. So far izvezvi my neighbors angu ari kutoti isusu mai maka kuti tikumirire nyaya ika. We are afraid kuti tiri kutya. Handiti ndofunga nyaya yangu ndakaendesa kuna sabhuku. Sabhuku pane nhau iri kunetsa inoti. Sabhuku ndopa vakandidurira ini sabhuku gomba. Vakanditi murume wako akamboya pano akaripota nyaya ini nyaya handisi kuikwanisa. Vakatadza kuhendla nyaya yangu as it is.
ndobva ndanyarara ndobva ndanetseka inini since ndina baba chete inini mai vangu varipo step mother handiti kuti vahandle situation yangu havakwanisi kuhandla situation yangu sezvazviri ndakagara ndikabva ndasvika ndikavaudza baba ava ndikati baba maka kuri kunzina sabhuku kana muchikwanisa endai munohandla nyaya yenyu kune vamwe sabhuku handiti since baba vari mukomiti hazvisi kuita nokuti nyaya idzi dzinenge dzinonetsa ndokubva ndanyarara saka inini musi wandakagara kumba sababa ndakavafonera as usual handiti ndafona ndikati kune mwana musikana zvansaka manga mafunga kuti kudii handiti ndikati ini ndafunga kuti imi titangire patakasiyira handiti ndopavakanditi ndichaona kuti ndoita sei ndichakufonerai but since ini ndandiri pamba inini I tried kuti ninyaya sort it out isusu baba vasingaita se vasingazvizivi but kugara kwandandakaita pamba officers as usual kugara kwandandakatoita inini pamba apa ndandakangogara zvokuti ndakagarira vana vangu amadzitete angu aya andozviziva magariro angu since 2002 but kugara kwandandakaita handinambobvira ndaita musikanzwa ndine 23 years ndisingamboita musikanzwa handambobvira ndabatwa nechikomba ini here comes kuti ndarwarirwa nemwana wangu inini mwana wangu akarwara for 3 years ndobva ndanzina vamwe tete anonzi Pelagia shamwari akauya achienda kubasa kwake shamwari kune munhu ari kubatsira ari kwaBauren but anoshandira ari kuchechi uko ndobva ndasimuka ini ndikabva ndaenda kuchechi for the first time ndakaenda kuchechi uko it is a lie kuti vanoti mbuya vangu inini vakandiintroduce ndoda kuti ndikuudzei zvavakataura nambuya not kuti vakanobvunza kuti ndine murume kwete kunyepa ndakaenda kuchechi inini ndichisvika kuchechi kuyakuya vakandishandira as usual ndobva ndagara I think muna March ndopa vakandibvunza inini ndakatendeukwa February muna March ndopa vakanditi imba yenyu imimi mahumbwe muri kwabata imba yenyu imimi mahumbwe of course neniwoka ndandakatobatwa nekuti ndanditori munhu anga achitonetsekawo neimba yachona iyoyo maudzwa kuchechi ndichinamata zvanzi munhu wamuinaye ndiani weukama hwenyu ndikati pana mbuya vangu mai vababa vangu apo mweya wanga una chokwadi kuti mahumbwe ndikati mai baba vangu I thought kuti inini ndichabatsirwa handitika semunhu akauya nedambudziko asi mweya wanga una kuti chokwadi yanga iri chokwadi because magariro andandichiita inini kumba kwangu that was not true asi kuti murume uyu airamba ndikamuti handeitese nemwana nditi ndamuti handeitese nemwana airamba for the first days akati handisi kuda kuita se handisi kuda kutoenda kumapostori nokuti ni chechi yangu haitenderi saka ini zvandakazoita ndezvokuti inini pandakaenda kuchechi uko for the first time vakandibvunza baba avo zvavakandibvunza izvi zvinhu zvavana kutaura kuti vakabvunza tete vavo vakandibvunza kuti imimi honai munani saka mbuya vangu pavakauya ndobva vapfugama ndopavakaudzwa tsananguro dzangu inini gogo honai zvirikuitika pamwana uyu ndobva vaiudzwa sezvazviri gogo vaivaya vakati zvinonetsa zvanzi dai zvaibvira ndashedza voukama hwake maishedza voukama hwake ndakutsanangurirai dambudziko riri pamwana uyu zvikanzi manje zvinonetsa nagogo vaivaya zvikanzi kana ndikakuti ngatifambei takashama nezuro nyaya handina kuitaura nokuti murume wangu anga aripo ndosaka ndafamba netsoka dzangu nokuti nezuro makanditi titevere nemusina kuti titevere tiri kuuya handaiuya pano zvikanzi moda here kuti tifambei takashama ndikati handisi kunzwisisa kuti mukutaura kuti kudini ndikabva ndati zvikanzi ndikakuti ngatifambei takashama munoziva kuti tiri kurevei chibhende chandiri kutaura ichi ndikabva ndati saka inini handizive kuti zvinombofamba sei ndopavakanditi ndikabvunza mbuya vangu ndikati zvinomborevei zvikanzi nagogo kuroya handimanzwa zvikanzi kuroya inini I thought kuti kuroya kwavaitaura inhaya yekuti go back to sender handiti I thought kuti go back to sender yavaitaura nezvayo ndobva vanditi kuroya handiti gogo vangu ndikati it's okay kana iri go back to sender hazvinazvo kudini hazvinazvo kuipa handiti ndokubva ndaenda another day zvikanzi munozouya mangwana toita chiteuro chacho ndauya mangwana inini kuchechi vandishandira kanzi mozopedzisira amai mumashure mekunge madi vamwe vanhu vashandirwa ndakaenda zveshuwa ndikamira kwasara ndofunga vanhu vashoma mumashure kwangu vanhu vapedza vanhu vaivaya ndobva vanditi handei baba ndobva vanditi handei iyi nyaya ndandisingade kuti ndiitaure but ndaitaura nekuda kwokuti they think that they are very clever but they are not clever ndobva vanditi handei even though izvezvi ndikada kuti handei izvezvi ndonokuratidzai kuti apa ndopakaitirwa zvinhu izvi ndobva vatotiti bvisai hembe ndikati kwete zvikanzi bvisai bhurugwa ndikati kwete ndobva ndagara ndikati imimi ndine mubvunzo wandakavabvunza ndikati tomboti imimi ndakudza kuti inini hangu nemurume wangu tiri kunetsana kana murume uyu tomboti atiwanikidza takagara pana pazvatakaita chii chinoitika imimi ndo munamato wachona here havana kukwanisa kundipindura ndikati saka inini tobva tawanikidzwa pana patakagara
chii chinozoitika zvanzi ndinotiza newe ndinoenda kuchegutu kune hanzvadzi yangu handi mazviona manje ndobva ini ndabva ndanyara zvanzi shamwari nyaya iyi kwanzi nyaya iyi usaitaure handiti sinzi ukataura nyaya iyi ndinodzingwa munomu saka ini nezuro kusaitaura nyaya hazvina kureva kuti ndandakadzungaira because panga paine madzishe papana nababa vangu handina kukwanisa kuti nyaya ndiitaure sezvazviri ndakangoti nyaya irega ndingoitaurawo zvangu in brief kuitira mangwana kana mangwana zvaakutaura zotaura nepasiripo but ini ndakarwadziwa since semunhu wandandichiwirirana naye uku kusaidi kwangu ndachitoziva kuti kusaidi kwangu hatisi kuwirirana so far ndine gore baba wayo is clever izvezvizvi ndati ndichiuya kunoku wabva nditi mai maka ndiri kukumbira ruregerero ita kuti uchengete vana vako but inini ka I can't cope up to that because inini ndiri muground ndiri kuneseka ndiri kuona situation iripo handitevedzere kuti kwanzi vana nhingi vari kuti chiva ndisingagare navo handitevedzere kuti nhingi ari kuti chii nokuti ndiri paground kushingirira kwandiri kuita kuti ndigare pamba apa inhau yekuti ndine vana vangu vanga vari vadiki handiti so far vana vangu vakura inini ndakafondera sister yangu iri South Africa kati ndati kurumidza kubva ipapo wazvinzwa hauna mbobvira wagara zvakanaka since 2002 up to now but madzitete aya nyaya dzangu dzese handina nhau yandosiya even kuwirirana kwandakaita nababa tete vangu ndaivaudza tete vangu veuko ndaivaudza musi patataura navo kamadzibaba wataura kuti vaisaziva kuti imi makarohwa kwete that's not true inini manje pandaivabvunza patata kufambisa nhau dzedu ndakutoona kunge pane corruption kuti ava vari kuita as if vari kutya ndobva ndati inini mukabvunza ndaifunga kuti nyaya iyi ichaperera kumasabhuku handitika ndichifunga kuti nyaya iyi we have to sort it out as a community nemapurisa emumusha handitika but ivo vakaita clever nokuti ini ndandiri munhukadzi vamwe vaita clever ndobva vatanga kutsika nhau dzipi nhau idzodzo since vanga vachitori nevamwe vanhu kwavari ivo ende ndaiti ndikaenda kumba kwavo handina mbobvira ndasvika ndichiita violence munhu anonamatayo ngadzize kutaura chokwadi mazvinzwa noti kuti iye andicreatere nyaya handiti inini nhau yangu yandakaenda nayo kumba kwavo yanga iri nhau yeDNA test only chero tete vavo ndakavaudza ndikati ini zvizhinji handina basa nazvo DNA test ndo yandiri kuda zvese zvamuri kutaura izvo ndinotogona kutongo kuti apa neapa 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 ndichikuratidzai but zvinhu zvisina dignity zvokuti ndikati ivo ngavanyatsoudza tete vavo chokwadi sekuudza kwandakaita madzitete angu chokwadi handiti noti kuti ivo vaudze tete vavo manyepo kosei maisangana musango ivo paine chero kumba ivo zvavaita manje vainditi usauye kumba kwangu handi muri kunzwa pavakaita marriage yavo chaitika ndechekuti inini mukadzi wavaindithreatena kuchechi ndikada kuti ndiyereswe nevamwe vanhu vakadzi vaindiyeresa aidhonza munhu yaari kundiyeresa handiti saka zvinhu zvaitondibata ndoti kwendatadze since ndakanzi ndinyarare ndakanyarara munoziva I kept quiet for a long time zvikabva zvandipa kuti inini ndibve ndasimuka ndikati inini ndikaramba ndiri quiet mwana yachapfekei ndichaita sei let me go regai ndiende kubasa nditi ndakaenda kubasa inini ndakazvinfosa kuenda kubasa kunotone makilometers akareba kuti ndiende kubasa kwachenoko but semunhu anga aine zvaaitoda ndikati baba since pamomo wangu haasi kuwana saka ari kunyara kutaura kuti handina chandiinacho ndakanoshanda inini ndofunga about 5 months ndichishandira preparation yangu ndakashanda ikoko ava baba vakaita kuti nditi izvezvi vakati vachisangana nemurume wangu ati ndini ndakaita kuti mukadzi uyu abve kubasa ndini ndakaita kuti mai ava vaende kunoshanda of which that was not true havasiri vakaita kuti ndiende kunoshanda ini ndakatobvunza musi watakaenda kumunamato kuBeatrice mai ivava ndikati hamuna here munhu wamunoziva anokwanisa kundibasira kuti ndiende kubasa zvanzi ndiri kumutsvaga inini mai makauya imushande ndomatangira ndakaita kushanda inini but kuchechi ndichiti kana ndikauya kuchechi paweekend tikawirirana namai vaya kuti aiwa since iwo zvaune musha wako une murume wako iwo enda kubasa unoya kubasa for 4 days per week wodzokera chi kumba kwako ndakaita saizvozvo but baba vaitaura kuti ibva kubasa ikoko kana ukange uchikaramba uri kubasa ikoko vaitira kuti ndibve kubasa nogona kuvafumura vaitira kuti ndogona kuvafumura zviri kuita sei zviri kuitika but inini semunhu andaiwirirana naye handina kukwanisa kuti inini ndifumure zvinhu zvese izvozvo ndakashanda ndofunga ndikabvunzwa nevakadzi vekuchechi nakuziva kuti inini vakadzi vekuchechi vakandibvunza in secret way ndikavarambira ndikati hazvisirizvo vandibvunza inini vandibvunza nyaya yangu inini vakasvika pakundinyengetedza ndobva ndabvuma zvanzi mai maka keep it as a secret handi muri kunzwa I kept it as a secret for a long time muri kupanzwisisa uyu murume anga asingazvizive kuti murume wangu azvizive atange kundithreatena inini mumwe mushanda aigara kumusoro kundiyakaya nenyaya dzake ndobva uya ndobva agara pamba ndobva ataura zvaakataura akati mukadzi wenyu mukuzera kuti arikudana nani ndomabudira akaita nyaya
After that pane mukomana ana mai vake vatainamata nawo kuchechi akazobuda chechi vanga vari against madzibaba. Ndiye mukomana akazouya akataura zvakawanda akati mufunge madzibaba ava vairarama so kumaplots chichi vachirarama vachidai kumaplots. Madzibaba ava ndo unhu hwavo. Handimaona. Saka baba ava pavakanzwa nyaya iyoyo ndo pavakatanga kundithreatena manje. Ndandisisina kana kugara zvakanaka. Inini ndoda kuti ndikuudzei vanhu vaMwari. Ndoda kuti ndinyatso kutaura kuti inini kubvira pana sabhuku wangu chaiko anoti akwanise kuhandle my situation. Sabhuku wangu andota ndikatosvika kubva pana sabhuku vangu ndatete vangu. Hanzvadzi yasekuru vakazvara baba vangu. But havakwanise kuhandle my situation as it is ende kutaura chokwadi pazviri. Ende inini ndakataura chokwadi wani murume achizvinzwa nyika ichizvinzwa kuti baba ava vakandidzinga mubedroom, which means vakandisema. Handiti vandisema through ndavabvunza kuti fizi yemwana toita sei. Handiti vakandiudza kuti iwe baba vako havafe vakadya changu. Vakaita sei? Murume wako kutanga akakubvisa usikana ndiye acharoora kumba kwenyu. Of which that was true. Haana kuroora murume. But ndakazoti okay saka iwe neni tikuchaya mapoto kaisu. Zvikanzi kana wafunga kurowa pasi. Cause ndandiri free because ndakasataura kuti shamwari iwewe nyaya dzako dzauri kuita panapa zvino unotukirira uchitaura vana varipo uchitaura kuti iwewe mwana ningi haasi mwana wangu. Saka iwe zvauri kutaura kuti mwana ningi haasi wangu wakamboitirwa mwana here. Izvi ndozvitaura ndiri open. Izvi handina kuita chihure. Asi pandine mubvunzo muri kuti hamuna kuita chihure. Imimi mataura kuti makaenda kuchechi handiti? Zuva rekutanga. Zuva rechipiri ndo ramakazonzi ramakazoita kuti mudhirewe musaende pamwe chete nevamwe. Aiwa, it's not that. Ndiri kuti inini musi wekutanga handiti. Musi wekutanga munhu haupfimbi wakawanda wobva wabvuma handiti. Takagara at least about ndofunga ndikangoti 2 weeks yavari kutaura ivo iri pasamoni yangu handiti. Tagara kudaro vakasvika pakutondinyengetedza handiti. Vandinyengetedza ndobva tawirirana. Zveshuwafo mamazuva ekutanga taiwirirana. Noti kuti vati ndakadana nawo kwe 2 weeks. Pa 2 weeks hapana kumboita mwana. Totori nema days atakawirirana and up to now April izvo last month pane patakatowirirana. But kana ivo vachiona vanhu vanoti mukadzi uyu handimuzivi. Nokuti vataura kuti makaonana muna April ka saka mimba ifana kuitika munana chi December. Saka ndati nini ka to make it easy, to make it fair, toenda kuma DNA test. Taenda kuma DNA test, if I'm wrong I'm going to pay him. But if kana ari wrong inini kubva every pain and every suffering yaandikonzeresa he will be in for it. And ipapo ndikutosarudza kuti inini every pain yaakonzeresa up to now, every pain and every suffering yandaita inini he will be in for it. Ndo zvandingokumbira Zimbabwe kuti isusu handei kuma DNA test zvandaita izvi I never meant to do it. Ndasingade kuzviita. Vakashedza masabhuku indaida kuita ine chero tete vavo vanhu ndambouya nchiti zvakamira zvakadai. I thought kuti munhu mukuru ane secret. But ivo ndaititi kana vakasangana nevanhu voti nai muri kundinzwirawo mai ava vari kuti ndinodanana nawo. But ndiye ndiri silent. But kana ndikazonzwa vanhu vachitodaro ndoreacta ndopindura zvandoda ndoti ndodana nawo. But he is a liar. Anonyepa. All that is not true. Ndakadana naye muna March handiti February, March, April, musi 17 April ndopa ndakabata Pamuviri. Ende ndabata Pamuviri andina kungoenda ini zvavanotaura kuti kwanzi ndinongoenda. Ndakasimuka pamba pangu inini papa nerufu panonzi pamahwindo. Zvikanzi kamwana kangu kamusikana kungoti akapo. Kuchechi kwavakamukumbira kuti inini gogo vakatsamwa gogo vandiri kugara nawo. Since gogo vakatsamwa ngavave vanditi se makauya undiwachiro washeni. Ende nemwana wangu vaiwirirana. Vachiwirirana nemwana wangu. Ndobva mwana yaenda ndopaenda tawasheni yake. Zvikanzi mangwana ndoda kuenda kupi kuHarare. Ndoda kuenda kuHarare inini saka makabhegi unonosonero mabhandi. Zvanzi ini sekuru handigone kudini? Handigone kusona mabhandi. Zvanzi bhegi unopa mai vako. Atora bhegi mwana ndobva yanaro. Zveshuwa ndikati iwe uri kuya nebhegi this time by 3 o'clock. Rinozoenda nani? Mwana akati amen. Ndobva ndasona bhegi riya ndapedza ndikati ozoenda naro ka ini ndoda kuenda kurufu since sekuru vashaya. Zvikanzi nai namaka munondiperekedza ndikaenda ndega. Ndakari ignore bhegi riya. Ndofunga kuma past 6 mbuya vavaigara nawo vanonzi mai Ropa vakafona pafoni yangu inini. Madezi yanda andine foni. Vakati mai makauripi ndikati ndiri kumba ndoda kuenda kunhamo. Zvikanzi manje bhegi avada kuenda kupi? Vada kuenda kuHarare mangwana. Ndikati okay mbuya rega nditese ndiuye naro.
I never knew kuti mbuya ava ranga ritsotsi here kana kuti mbuya ava vanga vachitaura chokwadi kana kuti vanga vaita deal handiti. Saka zvakaita mwana wangu anga achigadzirira munamato yekuti aende kupi kubasa kuningirikini kwaMutare. Saka mwana wangu akaenda kunoitirwa munamato. For sure minamato yavo handimboda kuti ndikunyeperei. Minamato yavo inoita but handizive kuti chinopinda pavari chii. Kutaura zvazviri handizive kuti chii kana kuti nditi ishavi kana kuti nditi chii handizive. Ndakaenda kumba kwavo inini. Tichisvika pamacha apa zvikanzi muri papi mai maka, ndikati ini ndasvika pamacha pamairopa. Zvanzi okay, chiuya ine bag rachivada kuenda. Ndakasvika ndikagara mudining. Ndagara mudining vangu vari mumba mavo vachiita zvavaita nefoni yavo. Ndakanetseka ndikashamiswa kuti since havana bhobhira vazviita ndikasvika kwamairopa. Handiti mairopa vanga singazive tinodanana kana kuti zvinozvi kana ndizive kuti chii chakaitika. But vari kudhifenda madzibaba ezifu vanoziva zvakaitika. Ndakasvika ndikagara ini mudining mai makauya pano. Ndobva ndaenda inini vanga vakagara ndabva ndasvika ndikapfugama. Ndakapfugama kudaro zvikanzi garai pambedha. Ndokugara pambedha handiti ndagara pambedha zvikanzi mangwana ndiri kuenda kuHarare. Hatina chatakaita ipapo. Zvikanzi mangwana ndiri kuenda kuHarare. Saka ndinoti chii kuna mai Merinda. Ndikati ai munova mhoresa. Mai shamwari yangu inini. Vakabva vati inini ndobva vafonera shamwari yangu yai. Shamwari yangu ndobva vandipa foni. Zvikanzi taura nawo. Ndikati ndiani zvikanzi ndini. Zvikanzi hausi kuda kuuya kuHarare. Ndikati ndobva kumba ndichiti ndiri kuendepi akoma. Zvikanzi izvonizvo aiyo ndikutamba hangu. Handiti ungabve chokwadi uchiti uri kuenda kupi. Takagara. Saka ivo ndofunga zvinhu nyaya dzavo dzadziri mumusoro. Inini manje ndandakangoputirwa handina kuziva kuti zvii zvavari kuronga mumusoro mavo. Zvikanzi mai Merinda vati ndoda malemoni. Kati manje anowanikwa kupi. Saka mwana wangu sinzi mwana wangu anga ari panze. Mwana wangu zvaanga ari panze mukomana. Aida kuitirwa munamati takangomwana waripo. Hatina kuzvibvunza isusu. Zvikanzi shedza uyu vaende kunomutsvagira malemoni. Vana vaya ndikati hamunotsvaga padhuze pachunga apa. Vana vaya vakati tonotsvaga kumba since sevanhu vakanga vaine chii vakanga vaine mafoni avo. Vakadarikira mwana wavo mukomana uyu ari kuChegutu haana kuda kuenda akaramba akavata. Ivo ndobva vana vaya vatumwa ndobva vaenda kumalemoni. Vana vaya akataka nguva cause pane distance kubva kwavanogara nekumba kwana banguru vangu. Vagara pepe vana vaya vaya. Nguva nguva zvikanzi hande ndikuperekedzi. Ndo musi wavakandibata musi oyo musi wa17. Saka ini ndiri kuti ini ndaiti ndiri mistaken. But ini chandingokumbira zvangu kuti if I'm mistaken kana nini ndirikanganisa I'm going to pay him. Ndichashanda kusvikira ndavabhadhara kunyepa kwandiri kuita. But if inini kana vachiziva kuti chokwadi chavo vari kunyaziva kuti mwana ndiwavo aiwa akatosvitsana kumapena. Because vandinyepera vakonzesa suffering kwandiri. It's not easy for a woman kuti ndigare ndichicheukwa nechaunga ndichinyeperwa nechaunga ndakanyarara kudai. It's not easy. Vakasvika pakundiperekedza vakati vachisvika pagate. Zvikanzi wamwa mapirisi here. Since semunhu anga akadzingwa handi muri kunzwa ndinoshandisa family planning yemapirisi inini. Ndadzingwa pamba inini muroro wangu zvokuti dai anga ari pachindipupurira. Muroro wangu akaya akanditora pamba pandaigara. Akanditi tete kana zuva ranyura musaite kuti mugare pamba apa since mukubatirwa matemu. Handiti tete vangu veapa patete vangu vane demo ravanga vachigara naro. Demo iroro vakazorisarenda last month. Demo iroro vakavatorera vana mbuya ndobva vatorera demo iroro. But inini mbuya vangu ivavo zvokuti chero nanhasi takagara so tichitarisana so tete chaicho takatadza kucommunicata musuno. Ndakatadza kucommunicata navo musuno nokuti nyaya dzangu ndinovaudza but kuti vahendle nyaya dzangu chaizvo havakwanisi. Munoziva kuti takati tichibuda baba vandobva vandibvunza kuti iwewe wamwa mapirisi. Ndikati handina. Ndikati manje hazvisi kuita kuti titambe game red hazvisi kutomboita. Zvikanzi kwete takatamba mutambo wedu zvakanaka. Zvikanzi izvonizvo naivo. Zvikanzi naivo. Ndikati imiko ndikaita mimba ndinoita sei? Atotiza toita Chegutu. Izwai zvikanzi inini ndikaita sei? Ndikati ndikaita mimba ndinoita sei? Zvikanzi I will sort it out. Handi muri kunzwa muromo wavo. I will sort it out. Ndikati but zvikanzi ndo zvandiri kuda. Ndo zvavakaita. Ndo zvandiri kuda. Saka ini ndasingade kutaura zvimwe zvizhinji izvi because ndanchirespecta community. Ndanchirespecta masabhuke, ndanchirespecta dignity yavo. But varatidza kuti havasi kunyarika. Havasi kurespectika. Ende ina havasi kundirespecta ende vari kukonzeresa suffering kwandiri. Vari kufungidzira pamwe inini ndakapusa. Handi maona manje. Vandibata kuda zvanzi ndo zvandanchida. From there vakazoona kuti zveshwa vakazoshanya vakabva vaenda kuHarare. Vaenda kuHarare paya ndobva ndafona nokuti early pregnancy chaichai kana muchizviziva imi munozviziva imi makaenda kuchikoro. Early pregnancy unonyatsozvifila kuti panapa inini I'm pregnant handiti. Cause madays anga ari kuma20 chakuti zvichienda mberi. Ndobva ndati ini ndiri kunzwa kurutsa. Ndiri kunzwa kudiko. Ndiri kuita seiko.
saka chii ndakabva ndavafonera zvoti foni yangu iyo denda ndinayo ka ndakasiya mameseji yayo ka ndisina kurasa ndakabva ndafona madzibaba muripi zvanzi akwandira mumbokuziva ndikandati inini handisi kumbonzwa zvakanaka pa2 weeks handisi kunzwa zvakanaka zvikanzi imwai soda ndakuti ndinyatsokuudzai zvese kwanzi imwai soda saka ndandisingade kuti nditaure chaunga chichizvinzwa ndachida kumedza mashoko angu nhasi but zvaita kuti ndanonoka kusvika ipapa ndine mumwe munhu anga achinditi medza mashoko ako nyarara pakati no this person ka ari kuita kunge ari innocent but he is guilty handimukunzwa ndobva ndatoti inini no ndida kuenda ikoko handichada kunyarara because I kept silent for a long time achindiita chidzoi chake saka inini adaro takabva tagara one of the days ndaenda kuchechi paipa ndandiri munhu kuti ndachitongofila munozati kana munhu akazvitakura akanenge achitanga munhu anopenga haamboziva kuti anenge ndikabva ndaenda ndikasvika ndikapfugama paground ndikati saka imati ndiite sei mimi zvanzi bvisa pamuviri ipapo ndikati ndikabvisa ko ndikabvisa ndozoita sei chavakakwanisa kuita madzibaba vakatora inini handiti vakanditi mbomirayo vakatora inini ndobva vandisa paside zvanzi tozotaura ndobva vati iwo enda unobvisa kozi inini dignity handinayo pachechi dai anga ari munhu wekuti ane dignity zveshuwaka angadai akatamba neni frandi zvakanaka plus ininika dai kwauchinzi kutamba frandi kwandandichiitaka nyatsozviona kuti frandi ndakaitamba for a long time kubva pa1 month kusvika pa9 months ndakanyarara ivo ndivo vega vaifumura nyaya dzavo ndo vaizvifumura vega vadaro manje ndobva vanditi bvisa mimba yayo saka muda kuti mudii ndikati inini ndoda kuenda kuharare handiti ndikaenda kumadoctors amene ndakazozvikanzi amen endai shamwari yangu ndobva ndaifonera kwandaida kuenda kwacho zvikanzi wati kudii ndikati ndati ndoda kubvisa pamuviri zvikanzi maimaka unofa ndaida kutobvisa zvechokwadi zvikanzi unofa nokuti ndanda kutoona kuti baba avakava havasi straight ndobva ndaregedza kuenda pa ndanda desperate manje ndichifunga manje pfungwa dzangu dzaakuklika kuti ndoita sei one of the days ivo vakanga vazorora musikana wavakaona kuti zvino zvenyaya dzaporongeka ndobva vatora musikana vaimutambisa franti futi mukadzi yeyo nanhasi vari kungomutamisa franti futi hembe dzake dziri kungotamba franti dziri pambapa but havasi kumubudira pachena dai vaiziva kuti ndine mukadzi havaimborora umwe mukadzi handimukuzviona saka ivo zvavakaita manje ndakabva ndatoti inini ndoda kuita sei ndoda kuenda kuharare saka zvavakaita kuharare mukadzi uyo anga atovepo pavari kutaura kuti ndakanhingirikina mukadzi wavo ndakakanganisa mukadzi wavo handina kumukanganisa ini ndofunga mukadzi wavo achiuya akati ndatizira maimaka handiti asi handina hembe zvinhu izvi ndasingafanira kuzvitaura but ndazvitaura neshungu ndikati pane mamasketi andisingambokwana ndakaitenga musuno sketi haikwani hembe dzenyu dzichiuya mai mwana mongoyamotora mongozongoti amene motsvaga wokupa zvanzi it's okay maimaka ivo ndo vakanga vatoti mukadzi wangu uyu ndatora mukadzi wangu ndoda kuti muwirirane handi muri kunzwa usavaratidze mai ava kuti baba vangavataure chokwada ngavataure chokwadi mhosva ndoya vari kutya asi kuti vabude pachena vari kunyara but it's too late colgate vainonokera mazino akaora because ndachitoda kutoti ndimbonyatsovaona ndichifamba nepesi yavo ndichinyatsoona ndakagumbuka but ndachitovanzura tsitsi but ezvino izvi handisi kuvanzura tsitsi vadaro kumukadzi wavo takaenda apo pabhanda papa nemunamato taenda pamunamato mukadzi uyo anga achigara panapo zvavakandiita vakabva vanditi $5 mukadzi uchaiona mukadzi ndobva abvunza kuti mari yei zvikanzi ndandine chenji yavo handimazviona inini handamboita basa nazvo handina kuzvitsvaga ndambotaura since vanga vachida kundipa mari kuti ndinobvisa pamuviri apa ndobva ndangozvinyarara ndikati but inini ndikabvisa zvechokwadi tazoenda kuchechi one of the days kubeatrice ndobva ndapiwa munamato namai guru vavo vekubeatrice zvikanzi usabate mushonga usabvise mimba amai munofa mai guru vava ndopa vari kutaura kuti ini ndakafamba ndichitaura kuti ndine mimba muzukuru wavo chaichai akaudzwa nomwe mukadzi anga ari mutete murefu anga ari muprofita akanditi mai mune mimba ine 4 months mukadzi ndikati ndakamboda kutsika ndikanati ndinapo handiti mukadzi akaenda nerweseri futi ndobva anoudza mukadzi wavo ava kuti mai ava vari kuti vane mimba ichokwadi kuti mai ava vane mimba saka mukadzi uchakabva atanga kuita mamudzi neni akabva aita mamudzi neni handina kana mbotaura naye ndakazoenda kumba kwavo ava through ndaona vanhu vekuchechi I think ndine vakuru vekuchechi vandakatuma kuti ndiri kukumbirawo kuti nditaure nababa handisi kukwanisa kuti inini nyaya yangu ini kai imire semamira eda kuti iite avakakwanisa kundiudza kuti unoziva here kuti nechimiro chandiinacho chechi inogona kuparara ndofunga kwandiudza zvinhu izvi kanokwana kuita katatu zvinhu zvokuti ndachitoti
ndiri kutya Mwari but ndoti ko Mwari ndogona kumutya but ndakakanganisa kudhara. But murume wenyu aitotaura kuti ari kutya kuti makamupa chirwere. Of course that is true because nababa watakatina kuprotector. Saka inini kuti ndigare futi nababa hazvichatoiti. Kana kandipa chirwere chaita 20 pamurume 1. Chaita 20 pamurume 1 nokuti baba kana vachiti vari kutya kuti ndakamupa chirwere anditi. But baba andinambosangana nawo kusangana nawo kuti sezvataita tichibereka vana vedu ava. Ivo vanotaura kuti ndaipocha. Ani munhu ndosaka ndakataura vachizvinzwa nezuro kuti shona yamukutaurira vanhu kandoda kuti Zimbabwe inzwe nokuti musanyepere vanhu muchiti mai vandorara navo makandidzinga mubedroom. Anditi andina kuita chiureni ndakatongobuda ndikati ndidzokerere mubedroom zvikanzi natete mupe gupuro. Anditi mupe gupuro ndikati gupuro rekuita sei kwenu? Iye akandidzinga ngati angandibhadhara. Zvikanzi natete aiwa mupe gupuro. Saka nyaya yacho haina kuzogadzwa yabva yangosiyiwa yakasendekwa yakadaro. Anditi Here comes kuti ndakazoti ndagara ndikati aindoda kutotete ndoda kutobva pamba. Zvinhu hazvisina kundimirira zvakanaka. Zvansiyawo pamurume gupuro. Gupuro racho kuramba kwandakaita tete dai vanga vari pano. Ndikati ndimbomupa gupuro ini. Andimupe gupuro. Nokuda kwokuti mbudzi idzi takashanda tese. Ngaende kumaricho anonotenga mbudzi wobva andipa. Oona kuti zvinorwadza sei akandisema. Zvikanzi manje kana muchiramba zvite ndikatete hakuna shona yakadaro. Ndobva ndaramba inini. Ndomarambira ndakaita gupuro rachona ndikati hazvisikuita. Ndikati inini nyaya yangu inini katete kana magona kumaona kuti hamusana. Madzibaba akazoya vega kwatete vangu. Vega kana tete vavo handifunge kuti vanozviziva. Vakaya vega vachitaura nhau dzavo, amene nhau dzavo mafambisira vaiziita nemwana wangu musikana mwana watete. Vachitaurana zvavaitaurirana kumba kwavoko. Inini I wasn't there. Ini chinhu chandakangoita ndakangoti kuna tete vangu ava. Tete pane nhau yakadai. Ndofunga ndakaudza mimba ine mwedzi. Ndisingazivi kuti kumadzitete angu ndovaifamba vachitaura kuti mwana wanzvezida nemimba yamadzibaba. Handi muri kunzwa? Handizive asi ndo vanhu vandakaudza pa early stage yepregnancy yangu. Ndo vandakaudza madzitete angu tiri kurufu kupikisonu. Tete vakuru akati iyewe ameno zvako muchabhuriwa nababa shamanani na baba shamane namai makai vava. Taibuda ndichienda kwandaenda natete vangu ndichivaudza tete zvakamira zvakadai tete zvakamira zvo. But problem yakazoitika pana madzibaba masakasi vaimawanza. I don't want to hear nonsense nevanhu vamutemo. I don't want to hear nonsense because vanhu ivavo vakazoti musi wandakaenda inini vakasvika vakatorana instead yekuti isusu tigadzirisane vakangotora ndobva vapinda mumba ndobva vatanga kuverenga mimba yangu. Saka I don't know kuti machembera maverengera vaita mimba vakadzidza kupi yekuti vanoverengera munhu mimba yaakazvitakurira iye munhu. Handiti kuchipatara kunonzi 42 weeks. Handiti 2 weeks after or 2 weeks before. Handiti inini mimba ndakaibata musi wa 17 February. Ndobva ndaisunuka musi wa 9 February. 17 April I mean. Ndobva ndaisunuka musi wa 9 February. Saka ndakarasika papi? Cause 2 weeks after January. Saka ndakarasika papi pandakarasika. Ini chinhu chandaingoda cheteka. Ndaida DNA test. Kana murume wangu aiposha ndisikuparamba. Sekureva kwavari kuita kuti handizive I'm not quite sure. Zvino zvauri not quite sure handiti. Wakazoendereiko kunonitorera peace order. Ndikuda sipo inini. But vachakaura cheta vanhu. Inini yangu ndasingade kuti iende kuna mambo. Nyaya yangu ndachida kuti nyatsoenda ku peace order uko. Kuningirikini ku DNA test. Totangira ipapo. Because so far inini ndotori brothers nema sisters angu ndavaudza zvese zviri kuitika zvanzi kufungirana kuriko since semunhu wakatamba naye. But it's too late because havana kukwanisa kundinzwa zvandaitaura. Ende kuenda kwandakaita munhu rume handingambomurwisa kusvika ndamugona. Handiti kutaura kwedu chete vanhukadzi but ndakavaratidza kuti inini ndiri kuva respect ndikati regai ndiende ndoga ndinobvunza nyaya yangu. Kana ndanobvunza nyaya yangu inini ndoga. Kana ndanobvunza ini nyaya yangu ndoga handiti totaura natiri 2. But vakatanga kunganyauka ipapo. Ndochedza ivo mbuya boy ivavo ndambu yangu handidi kuti ndivatadzire. Ivo mbuya boy ivavo zvoti ndogona tongovarova ndikatonyatsoenda kumapurisa. Inyaya yekuti ndiri kutora kuti handidi. Handitomboda because vakazoti mbuya boy ivavo vakauya pano. Mbuya boy natete vangu vakauya pano apa. Handiudzwe nonsense because vakatadza kuhendla nyaya yangu. Vakatadza kuhendla nyaya yangu. Avawo ava vane vavari kutaurira ava profeta kuti hakuna nyaya ingangotambirwa separate mangai. Chakazoti indifosa kuti ndiende huko. Inini ndandine chokwadi neumbo hwokuti inini ndine mimba yavo handiti. Kati ko preparation ndafona vabvuma kuti ndichaona zvokuita mangwana. Votora preparation vonotengera umwe mukadzi of which that was good ina ndine nazvo because mwana handiti.
hapana paunosarudza kuti hey uyu mwana ndo wandotengera uyu andimutengera but ndakaudza ndikati ni preparation yangu ndikatenga muchaita sei vakabva vanditi totangira ipapo ndogona kuita se kukurefunda mari yako. That was true. Ndakatenga preparation yangu and everything anditi but ndiri kudya ndiri kupfeka ende kumba kwandiri uko kwemurume uyu hakusi kuloji kokuti ndakangogara ndakagarira kuti vana vamadzibaba vachengetwe ipapo no dai ndakasvika nemwana ipapo kana ndiri mumusha mevabereki manje vana baba vangu they don't tolerate nonsense izvezvi tiri panguva yakaoma nanateta kuti ende mugadzire nyaya dzenyu toda kunzwa dzapera ivo baba mako vacho vakabva vaudzwa kunzi iwo brain dzako dzinodhonza herewo ungati iwo mukadzi wakamitiswa neumwe murume ogara naye ipapo vaiva vaitaura nezuva chiti ndiri sabhuku ndi baba vangu ndakatovaudza ndikati inini nawe handisida kuti iende kumadzibaba angu nokuti vana baba vangu musoro yavo chaichayoka anyaya haimire zvakanaka handiti ava vakatoramba futi vakatoti sabhuku gomba vakati hazviite kuti nyaya iyi tiiendese kunana baba vako saka ndakateerera but nyaya yekunditamba front yavakaitai handeimberi saka imimi mati madzibaba avo pamunamato vanogona vanoita munamato yakanaka vanotoyambutsa vanhu but hameno tichi chinoitika pavari chinoitika pavari rakati chavanoshandisira vanhu kuti mimatamu zoti makavada I never know chero vamwe vane zvezvimaofficers akandibvunza nezura akati ha nezvaunoita iwewe handirambe kuti munhukadzi apfimbiwe chero ari mumba anopfimbiwa handitika but vakatondibvunza kuti iwewe nemaziviro atinokuita iwewe wakabvuma sei wakavhevheteka sei ndikati handizive sekuru handizive kuti chii chakaitika handimazvona saka ina I don't know kuti vanoshandisa mushonga here vanoshandisa minamato nekuti kana madzimai ese andataura navo vari kukupai mhosva imimi kuti imimi kana muri mukadzi wemunhu ndima ifanira kuramba inini ipapo zvangu handiri kunyeperai since semudzimai akanga ari mumba handiti at my age handimuona kuti maage yangu handire kuti inini mangwana ndiye nchida bonde hazviite handiti muri kunzwa pandi kutaura asi at my age inini kumba kwedu ndakabva handina kubvira kuti ndakabvira sadza kumba kwedu ndakabvira murume and handisi plate yekuti ndinongoiswa musherefu apa yogara kana plate inodhastiwa wani handiti inodhastiwa wani saka I was not wrong chero murume wacho ari apa because vakandishainira handiti vakandishainira ipapo handisi kutomboblema kuti ava baba vakandinyengerei handiti muri kunzwa but kakundiitira utsinye kavakandiitira utsinye ikako ndopanda kuti aiwa ini ndaitoti semunhu wandawirirana naye he's going to solve all my problems handitika but iye ndiyakada kuratidza kufukura zvanga zviri pasi pasi kuti ndizvitaure but inini murume wanga akandidzinga zveshuwa nezuro chayakasara chitonditi sei iwewe wazondiroverera kune vanhu vemedia wandiroverera sei ndikati kwanzo ipo panapo wakambowirei handimurunzi handisi kuti ndikuroverera murume wangu ndiri kumasaidi ose akati iwo ibva pano iwo akambokushedza ndiani saka ava naofisa ava vakanyengetedzana kuti nyengetedzai mai makavadzokere kumba kwavo ofisa vamava ndopavakanonyengetedza bamakati gogo vachizonizvo ndidzokere apa ndandadzingwa kumba ikoko ndobva vafamba door to door naofisa vaiva inini I know nothing ndakangodhambiwa mudzimba dzevanhu chakapa kuti ndirambe mwana ofisa mukaka papasina handiti saka vakadzi ava vakatora mwana takanosiyiwa neava saka iwo maofficers achona iyayo ndakauya nenhau futi zvikanzi tabva kwabhaureni mai bhaureni vati izvonizvo handichadzipinda nyaya dzamadzibaba but ndo vakanga vandikumbira kuti ndiri kukumbirawo kuti mimi mugare namai ava mangwana kana kwachena mai makatozotaura nyaya yako inini ndakaita sekudaro ndakagara inini havana kukwanisa kuti vanhu sabhuku chaiye hana kukwanisa kudzoka sabhuku akadhinaya nyaya yangu ende vanga vasina kana mupurisa kana hwani wasabhuku vakanga vari zvavari vakatumirwa mwana wamadzibaba ndofunga pavakataura naye kuti baba makavatombouya kumba kwangu ndopavakataura kuti nyaya iyowe I respected ye sasabhuku but sekuuya kwavanga vaita aiyo madzibaba ndakuti baba maka madzibaba pavakauya kumba kwangu achitaura kuti baba maka vauya kumba kwangu kwamadzibaba plazi pamuri kutaura panyaya yekuti inini pandakakusiyai uku ndakati ndiri kuuya aiyo makati tozotaura mai makanyaya yozotaura mangwana sezvo sabhuku angati ndichaenda kwagomba kunotora makomiti ekwagomba very good neyekwamutema nyaya iyitongo ndopandakazofonera madzibaba ndikati madzibaba ndakachida kuuya ikoko makuseni saka inini handichakwanisa kuuya mwana arwara izvo zvaendwa naye kuchipatara asi vakati musoro wangu uri kutema ndobva varegedza kuuya gogo vaiva yanditika uyu anga asiyirwa mwana anzi izvonizvo mbosarai namai vacho nyaya igozotaura mangwana I spent the whole day ndiri mumaraini handitika
that was very bad. Ndiri maraini nini. Ndikati osaka vana ini ndaitevera kune mwana wangu. Tsitsi dzangu dzadziri pamwana. But chero dai ndaida kuita baby dumping, ndaingomudhampa ndonozviuraya. Masports ese aimba apera. But chaizoitika ndechiti ivo masabhuku acho anga ari pakati tinosolva nyaya. Sabhuku mapfumo vanga vari right. Because sabhuku mapfumo akaburisa shoko rokuti ndakazovashedza mumba matatiri. Ndikati ndoda kunditaura zvikanzi mangomo nyaya iyi yakanaka waitaura but ndaita mudiki yanga ichida vanhu vakuru. Saka ndakazvinzwisa kuti sabhuku havasi kuzomboenda kunotonga nyaya iyi nokuda kuti vari kutyawo vari kuti ndiri mwana mudiki. But munhu wandaida kuti ninyaya afambise nyaya yangu ndatete vangu amangomo vaifambisa nyangu nokuti ivo ndio muridzi wemwana handiti ndio mwana isusu takaripoti vakashedzwa yangu baba yako ihama yangu andaifambisa nyaya yako ndakakuti enda kune mamwe masabhuku handi muri kuona pane nhau dzacho ndakanzi ini ndakaripota nyaya dzangu dzaizikanwa but dzakashaya nohendla vanozviti tiri vanhu vakuru vakatadza kuhendla that situation ndobva vaisiya kadaro aiwa ndakumanikidzai takaisiya kadaro nokuti hatina kutomboda kumanisidzai sabhuku takakusiyai makadaro which means isusu hatisi vana. Even chero dignity yenyu achaiteedzera kuti muripo chero pakaitika zvinoitika atiteedzera kuti muripo eze sabhuku pamwe chete akutarisa kuti gomba baba ndo vanofanira kuendla situation zedu nokuti imimi tete imimi hamaifanirwa kuti imi muri munhukadzi mubve musina kana mupurisa wani wenyu wekwasabhuku asi makauya mukatorwa nemuzukuru wamadzibaba. Ini I was alone. Chandakakwanisa kuti nyaya isagadziswe manheru ndakavarambira ndikati handina kana woukama wangu nokuti iri harisi dare iri handisi kuda nyaya dzenyu vabvunzei vese vanga varipo masira ndakazoita mwana. Nyaya yacho yakaratidza kutoti vanhu vese vakabva vadhonza madzibaba including my granny mbuya vangu chacha vari kunzi mbuya boy namadzibaba. Mbuya boy ivavo vakanga vatonzi inini ndikasunuka mwana ndo vachauya nemwana vachiratidzani vachiratidza madzibaba handiti but mbuya boy vakazvidhinaya vakaramba vakati ndambodaro. Saka musi wakanga kuine munamato mangwana chokuseni takabva tisusu taenda kupi vanhu vaiva ndakati ini tarara panapa maitemba zvasaka mai makamuri kufungei ndikati handina chandiri kuda kudya pano zvatarara panapa inini chandiri kuda kuti ndiite maitemba mwana uyu hamuna kumutora maoko mangu ndakunzwirai tsitsi ndauya kuzoyamwisa mwana wangu dzoserai bheki kwamakamutora ndimakamutora ari pasi mudzoserei pasi bheki ikoko ini ndoda kuenda apa pavari kuda kuita chechi apa ndopandinoda kuenda ipapo for sure. Ndakaenda mozanda ndakazara pandakazvidzora ndikati no rega ndisiyane nazvo. Madzibaba akabva vasimuka zvanzi panapa hapana chechi ndobva vasimuka ndobva vaenda kwavakaenda ndobva kwasara vakadzi vanga varipo vechechi. Ndakavatsanangurira nyaya yacho ndikati vanhu vamwari zvikanzi nyaya yenyu kuti igadziriswe mai makaendai kumadhna ndokuti nyaya yachona iende kumapena. Ndikati ndo zvandiri kuda ini. Vakadzi vai vakapfuura vakabva kwamadzibaba vaine mwana handina kuvatuma ini vaine mwana vakuenda kuclinic vakushupika vakati chokwadi ava vatisira saka isusu mwana uyu tatamutorerei ndobva vaenda pachipatara. Vasvika pachipatara vakadzi vaiva zvikanzi onai mai vemwana vari kuti inini mwana uyu endai momudzosera kupi isusu taa desperate hapana hero imwe plani yamungatipe zvikanzi plani yatina ndekuti isusu endai munopiwa kadhi remwana namai vemwana. Mai vemwana vauye vaite se vadonhezese mwana wavo ini mukaramba muine mwana for some hours mai avachakurambira kuti handina kupai mwana handi mati mai vachona varipo zvikanzi mai vachona varipo vakagara. Ndakatuma mupurisa neighborhood ndikati endai munoti vanhu havauye nemwana wangu ndimuyamwise vadarikani apa pavandisiya ndakagara zvikanzi isusu tataenda kuchipatara kunotsvaga rubatsiro hatina kuenda kuchipatara kunotsvaga kuti isusu tikusungisei. Saka mapurisa manesis akabva atoti no mwana uyu kau chirega tishedze mapurisa tivaudza kuti pamwe vangagone kugadzisa nhau iyi ndobva vashedza mupurisa chanengeta ndopaakauya ndopaakazobvunza kuti zviri kufamba sei. Inini nguva iyoyo pavakaona kuti zvinhu zvaoma ofisa pakamisa ndopavakanditakura neni kwamadzibaba kuya ndobva ndasvika ndobva nditi mbuya garai pano takaona madzibaba kusina ndobva madzibaba vaiva vazouya late hour vachiti ndandaenda kupi havana kuita day kuti rega ndigadzise nyaya yangu vakangomuka mangwana vakuseni vachidhila madhila vachizoita zvavaita vachienda kumakomo kuhuni handiti vakaenda kuhuni ndobva vazodzoka vakasvika vakapinda mumba vakati mauya ndikati ndikati aiwa imboitai zvamukuita tigotaura. I thought kuti pamwe anga ndikati munhu pamwe aita se he has come to his mind pamwe akutoita se akufunga zvakanaka. Vakabva tichambobuda chamboenda kumagrosi ndopakauya nhau auya ndingiri officer pakamisa ndobva auya ndobva atotiti ambuya vazouya here ndikati vaenda kumagrosi handiti ndobva vaenda kumagrosi vakazouya vavese pavakauya vavese manje ndopavakauya vachindipa foni
Saka inini ipapo ndopandakareacta ipapo kana kuti ndopandakaita mistake I don't know because vakabva vanditi phone hanzi kuna sergeant wekwa mubaira wada kutaura nemi vanonzi sergeant Chafa vai vakatanga kundiprovoka manje zvanzi imama imi ibva ipapo ndikati I'm not mad and I've got my right to do that because handisi kupenga inini kuti from now ndajamba mawaya mangani kuti ndisvike panapo kurati pakati pesa apa pana varumera varipo asi kuti inini hamundiudza kuti ibva ipapo ndavingei zvikanzi uyai kuno kwamubaira vakaradza kundishauta ndopandakati nini ndakanyanya kureacta zvakanyanya ndobva ndazoti paya manje ofisa ya ndopa wakandinyengetedza ndobva tataura zvakanaka ndopa vandakanzi inini maimaka alright ndakubatai muromo ndofunga ipapo makatitaurira zuro ndinotenda chose nenguva yamatipa mama ndofunga manzwa zvataurwa namama kuti pane chokwadi chinodarika ipapa. Andifungi I doubt. Asingazi mhlawumbe kuyabe kulamanga phakathi asingeke sibe kwazi ukuthi okhuluma iqiniso kahle mbani kodwa ngokuzwa kwami mama uchasisile sibili konke kwazwakala kwaba segcekeni uthi yena ukukhonjiswa kwakhe akakusoli maybe wasetshenziswa imthandazo kumbe njani kodwa hayi akakusoli ngokuthi yena anzindirwa ingagari ka partial isina idasta ameno pakaipa apa nhasi pavataura madzibaba vanga aripo hanzi namadzibaba aiwa mama avakutondijairira saka mangwana ka tinenge chikupai chirongwa chamadzibaba vakutaurawo chokwadi chavo chasara ndechekuti ngovaisa mubox vangopedzerana asi apa tingangoti vaa pamwe chete manje kuti kudaro because madzibaba vakubvuma kutaura pane vanhu mangwana showdown chaiyo ningeri showdown mugare muripo paDrewmas Media njengansuku zonke siyalikhuthaza ke ukuba nalisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga